for tuning into Zim Newsbeat TV. Bana sekuru pano painetsa kubata kungangane mangane mazuwa asakaya stenda kuti sekuru zvinenge zvahanani bvudzi mune manekano kakutamba tamba ndada makorokoto munhu anodzoka anoya ega andizvona hindi kuti akauya ega andizvo kuna vamwe varimo mukati mumati kugadzirwa madhirivharenzi yenyu kunonokerwa kumhanya kumedza kutsenga uchada kwakaipa ndizvona nguva nemwaka zvikuita sei zviri kukwana ndipo katakataura nyaya yemashambiko yemagezeko kuti nhasi zuva remugovera izuva ratichaudzana zvinodiwa zvokuti mumwe nemumwe
anenge achitenga mugwera watiri kubata na 6 o'clock munhu wese anenge apapi apa napo kune vanoda kuenda hatipa vatisodzoka shure 2026 toda kushamba zvikwekwe zva2025 handizvo hazvinei kuti makabva kumashambiko mai manje muri padzinza renyu kana pachii aya madziva emunhu wese madziva echi emunhu wese tinenge tiriko kumashambiko ikoko vakomana dombira vanenge vari vachisanyaura ikoko vamwe vanorova matewa pamwe ndeyabhusumani pamwe ndeani machari weki hatizoziva but matewa anenge achiona se achirohwa ikoko so ndoti mubate zvinhu zvandichataura panapa zvandiri kuda kuti mumwe nemumwe anenge aine zvinhu zvake handizvo mateerera ndoda mupunga webrown unenge nekapu yako handizvo mazai 6 pamunhu nai handifunga nekapa nemazai achata mari papa 6 handika newine ichena ye white wine muri kuverenga mukaka ipapo 1 liter kana 500 ml zvaa zvinhu zvingani 4 toisa panodikana bute rematare vanokwanisa kurwana munorwana vanenge vakundika unozisa shoko nokuti vakomana vatakura kati wandei nemucheka wako muchena waunokwana kufuga dzingave 2 mita half dzingave 3 meters ndo zvinhu zvandiri kuda pane anzwa here zvandataura adzokorodzi Sekuru pane pamasiya pakatara tetegura wakati munhu nemhuri yake kubva kumwana kadiki vari kuda kuuya kubva kamwana kubva kuna Robert nevana ake vese vanofanira kuuya nezviri nevana vake kwete ega Robert sado pana anzwa zvandataura ada kudzokorodza kutaura samuraona singateerera ndi mazai 6 mukaka wako fresh milk neraisi rechivanhu rebrown nemakwande aro nebute rematare nemucheka muchena masiya wine wine asimadaga nedrum wine bhodhoro rako rimwe chete ukadasoma maviri 3 zviri kwauri prazitoti pamhuri handika kana muri dzinza muri family wine yenyu 1 inokwana handizvo kana muri mhuri munotenga krete mazai munosanganiswa pakrete iyoyo handizvo asi waini munokwana bhodhoro 1 zvakwamuno kana mune zvaka zvakanyanyisa mumhuri momomo mutotenga mairi 3 muzvitaiwa mwirai kunoku urombo upere 2026 uno ndidzokere ndaita zi zvikuita musoya mugowera zvondonoya tokubata iwe ndo sandiri yatikubata iwe vane zvifambiso pamwe munogona kuioni panapa muchitakuro 2-3 ndizvo vandika asi ndoimba tosumukira papi pano chete nyangwe vari kunzwa vari mhiri yemakungwa vari vanokwanisa kutumira vana vavo kuti sekuru tasvati musi wemugovera munhu wese akasununguka ngaauye kumashambiko pane mvunzo gogo mvunzo noti kuenda kumashambiko kunobhadharo here kana kuti tinongoenda akusi kubhadhara akubhadhara pano makatisimbisa pano machira edu tinotakura ikaunda hatitakuri munotakura
Right, kati tukwenda kunonzi kwamusana. Ndokune madziva atikuenda. Kunonzi kupi? Nyango machira kwanzi yango unayo asi jira jena ufana kusiya. Yango bavana jira jena kusiya. Ndakubvunzira pane yedu ayayi. Aiwa zvinakuipa. Zvinakuipa asi machira machena esa kudiwa. Pane mwana mubvunzo nesandaita chimwe chiziviso. Pasina zvokufambisa tete guru pakufamba. Asina motikari kufambisa asi vane vachitangwira ndati ngavaene pano. Pane dziri dzitatu dzinotakura vanhu pano dziriko. Right, Robert.
For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.